Maita henyu tinokuchingamidza muchirongwa Mai Chisamba Show, chirongwa chamanga makamirira. Nhasi tiri kuno kwaseke kwaMurape. Nhasi tine nyaya yebudiriro yeNational Development Strategy 1 yamuri kunzwa iri kungotaurika iyi, asi tiri kuenda munzvimbo nenzvimbo kuti vene venzvimbo vazvitaurire. Vadare vedu vari kuno kumberi ndichavapa mukana wekuti vazvisume kuti ndava nani, vanobva kupi, tozodzokera muchirongwa chedu. Makasununguka kupota muchibvunza mubvunzo. Anditi ndotanga nababa, tiudzei zita renyu nekwamabva. Mazvita, indonzi Tongaita Rubona, ndabva kuReserve Bank of Zimbabwe. Mazvita. Mazvita enyu Mai Chisamba, ini ndinoitwa Muzvare Pretty Moyo. Ndabva kubazi rinoona nezvekubatwa kwemari, chatingati chikwama chenyika, nekuvandudzwa kweupfumi hwenyika ino nerugare rwevanhu vemuZimbabwe. Ndinoshanda ndiri kubazi rinoona nezvekufambiswa kwemashoko. Tinokutenda ino uvepo. Ndatenda hangu Dr. Chisamba, ini ndinonzi Martin Musengezi. Ndabva kuVehicle Inspection Department inowe Ministry of Transport and Infrastructural Development inoona nezvemigwagwa, ma-airport, njanji nezvakadaro. Tinokutenda ine uvepo. Chirongwa chino tachipiwa neministry yedu inoona nezveupfumi. Ministry of Finance inoona kuti nyika ine upfumi hwakadi nekuvandudza upenyu. Ndabona pane chishevedzera pobvunzai zvenyu. Tinoda kuti tine chikumbiro nokuti vana vedu kana isusu tichida kutora malicense haupinde muvhaidhi kana usina kubvisa mari yechioko momwe. Kuti utore provision kana kuti utore license unotofanira kunge wabvisa mari. Unobvisa kunani? Unotonzi kuti upinde unofanira nevanhu vemuVID here kana kuti nevaye makoronyera anenge ari panze achiti ndonokurongerai? Nevanhu vemuVID. Isusu zvatinoita zvino, kana muchinge muine umbowo hwakakwana unobatika, ndo vanhu vanosungwa, asi vachazvipindura zvavo vega, nekuti imi hamufaniri kumbota chioko muhomwe. Handi muri kuzvinzwa vadikani? Hamufaniri kumbobvuma. Imi munongotsvaga nzira, munhu iye anotosungwa, asi vachaudayira mubvunzo wavo. Ngatitore umwe mubvunzo. Pane pakagadzirwa road iyo Seke road. Ndakaona sekuti pakagadzira vakatangira kubva kumarondera ndobva kugumira patollgate. Why ministry singangoite like zvakaita kuMasvingo road, kuti Masvingo road zvingoripewa yakadaro vachiti vemarondera vobva uku vogumira patollgate, whereas vekuHarare vanonoka kuuya kuzoigadzira vanogumira patollgate pacho. Ndowekutanga. Wechituwo wacho wakanangana nenyaya I think unoenda kulocal council. Pane vamwe vakatenga misha yekugara. Vazhinji vacho vari kugara zvisina kusununguka vachiti anytime pane zvakambotora chinzi dzimba dzichiva dzichipazwa, dzimwe dzakambopazwa munguva yakapfuura paarea yepaziko apo. Position yegovernment right now hatizoti yakanyatsoemera sei kuti dzichapazwa here, vacho vachilegalize here, chii chinyatsoitika kune dzimba idzodzo. Mazvita mibvunzo yakanaka yakabatana, vauchire maoko. Ndakutora mumwe mubvunzo zvakare. Taurako. Pamusoro. Since Panama cases drug abuse, my early marriages, apana here zvinhu zvekuti maybe mungakwanise kuti wanira zvinhu zvekuti tiri occupied, zvekuti pfungwa dzedu dzinenge dzine zvinhu zvekuita. Since vanhu vekuti vabva kuchikoro havana zvekuita, mari dzekuenda kuchikoro kuti vaenderere kumberi dzinoshaika. So apana zvinhu zvekuti maybe sporting activities kana kuti mamwe projects ekuti maybe we could be occupied with something. Mubvunzo wakabata, muchire maoko. Handizivi maimwe. Tine bazi rakazvimirira rakamirira imimi vechidiki, Ministry of Youth. Ikoko ndokwamunonowana ruzivo rwakakwana. VekuRBZ vataura ivo vakati vana mabhanga maviri, rimwe ramadzimai, rimwe revechidiki, zvekuti mazuwano zvakugona kuti ukafunga iwo kuti uri kuda kutsvaga mari yako nenzira yakati unogona kunokwereta pasina chibatiso, asi kuti muwane ruzivo rwakakwana
ndokunge maenda kuministry of youth ikoko nekuti inini ndinoziya kwandoshanda, vamwe vandafamba navo vanoziya kwavanoshanda, isu hatigoni kuzokuti dei, asi tsvagai ministry of youth irimo mutown kona 4th naNelson Mandela, svika ipapo unowana rubasiro rwauri kutsvaga mwanangu. Tinokutendai mai moyo. Pindurai zvenyu baba Musengezi. Dr. Chisamba. Ndotanga kupindura wemugwagwa unobva kumarondera uchinanga kuno kwaSeke, unonzi wakatanga kugadzirwa kubva kumarondera uchiuya kwaSeke. Ipapo mukatarisa devolution, capital city yeMashonaland East Province imarondera, ndo munoitwa huronga hwese naprovincial road engineer ndinotaura naye. Chandingangoti zvangu ndinomubvunza ndechekuti ko kwandabva uko vari kubvunza kuti hausati wapedziswa indahwa. Ndichatakura mubvunzo iwoyo ndonowapa engineer Ndoro. Todzoka kune wechioko muhomo uyu wekuti hapana chinotorwa kuVID pasina kubhadharwa inonzi bribe. MaVID edu ese tine 25-26 nyika yese yakatekeshera. Tinoisa manotices panze mukati pareception kuti tiprotecte imi munouya kunotora zvinhu zvekuti hakuna mumwe munhu wamunobhadhara chioko muhomwe kuti mupiwe madocuments. Izvozvo zvinhu zvinotambudza nyika kuti kana wabhadhara zvinoreva kuti hauna ruzivo rules of the road and regulations. Zvinhu zvinotitambudza seVID. Chandinozivawo hangu semunhu akanga achimboshandawo munzvimbo idzi, tinana nyamukuta wakawanda stereki panze. Paunosvika paVID hautambirwe neakapfeka uniform iyi. Pane vanofamba vachikutambirai kuti tinogona kuti zvinhu izvi zviitike nyore nyore. Ende munozviziva izvozvo, asi handisi kuramba kuti VID ine maofficers anopfuura 500. Munogonawo kunga mune nyanya, asi mukauya kumastructures edu eVID pana depot manager, masenior inspector, kana mawirwa nedambudziko rakadaro munosvika kuofisi kwamanager movanyeurira. Tinotora action, tobisa vanhu vakadaro mumahofisi edu iwayo, kana kuendawo kumapurisa, kana kune vedu vamwe vamunoziva vanonzi ZAC. Mashoko akanaka naizvi. Munoziva nyaya yechioko muhomwe, vataura baba kuti kazhinji munhu asingade kudzidza ndiye anoda kuita chioko muhomwe. Nekuti kana uchiziva kuti iwe weka uri kukwanisa kunotora license neruzivo rwako nekugona kwako nekuda kuedza kwako, hauwanzoenda kumukoto. Saka vari kuti imimi musabvume kuita mukoto. Zvino munhu anotanga atenga motikari asati ane license, ndo paanenge akuzvinga ane pressure iya manje yekuti aiwa ndinofanira kuti ndifambe nemotikari yangu. Saka ngatiitei zvinhu zvedu negwara, asi ngatisungise vanhu ivava. Kune nzira dzakasiyana siyana, kunyange kumapurisa mazuva ano kune zvimabhokisi zveyandimozviziva. Hamutaure zita renyu, hamuise kero yenyu, munongotaura chete kuti paVID pakati pane munhu anonzi Ngana ari kuitwa izvozvo. Varinozviongorora, ndozvavari kutaura izvozvo izvi. Saka ngatisangane muchikamu chinotevera. Vadikani, tiri kuno kwaMurape kwaSeke, kwatiri kufamba nenyaya dzeNational Development Strategy 1, anzi mbudzi inoguta payakasungirwa. Kunoku shuviro dzenyu ndedzei? Muri kuitei? Nyaya dzedevolution idzi anzi hakuna anofanira kusara, saka imi hamufaniriwo kusara. Saka tiri kutora mubvunzo ichibvunzwa, kana vanodavidza mubvunzo yacho vasiri pano, mibvunzo iri kuendeswa kwavari. Ndomboya pamuri varoora vechidiki. Kuno tine chichemo panyaya yemagovernment schools. Isu vana vari kubva kure zvakanyanyisa uye vachikrosa road.
saka taita chichemo chekukumbira magovernment schools kuti tigone kuisirwawo mamwe, nekuti zvikoro zvedu magovernment edu kuno kumashoma, vana vari kufamba, vana vadiki kubva kure vachiuya. Zvikoro zvaakuwanda maprivate schools, mari dzacho hatidzigone kudziafoda. Tiri kudawo magovernment atinokwanisa kuafoda school fees yacho. Mubvunzo wakanaka wakabatana 9. Pane vamwe vanga vakasumudza maoko. Bvunzai zvenyu. Mazviita zvenyu Mai Chisamba. Ini mubvunzo wangu uri kunangana nawamusengezi. Ndiri kuda kubvunza kuti ko zvakaenda kupiko zvekuti taisa mazita pawaiting list kuti tiwane mastand ekanzuru. Iye zvino taakutenga mastand emuruzevha enhano. Tanga tichidawo ekanzuru ari pamutemo titengewo mastand. Ndizvozvo mubvunzo wakanaka wakabatana. Mumwe ngaabvunze. Pamusoro ini ndada kubvunza neve maroads avo kuti maroads tomboti izvozvi hapana mari yekuti agadzirwe, asi pangashayikwawo here mari yekuti paiswe masigns muroad, nekuti ukasangana nepolice apo inongokumisa yekudzoti wanga uchioverspeeda, asi hapana kunyorwa kuti pari kufambwa 40 km/h here kana kuti 10 km/h. Saka tichaziva kuti tiri kubirwa nemapurisa here kana kuti chii chiri kuitika. Then mumwe mubvunzo ndewekuti zvanzi ma-RTGs ndo ari kubhadhara ma-school fees, but kwete kuno kwakutoda kubhadharwa nema-US. Saka tichaziva kuti ndekupi kwatiri kuenda ndekupi kwatiri kubva, nekuti taapakati. Tikachedzwa mumameeting ezvikoro vari kutaura kuti vari kuda US. Imimi muri pano muri kutaura kuti tiri kushandisa Zimbabwean dollar. Saka tichaziva kuti takamira papi. Mubvunzo wakabatana. Regai vambopindura. Chandoda kungokutaurirai pari zvino kuburikidza nemubvunzo wabvunzwa ndezvekuti zvatiri kutaura isusu ndicho chokwadi, ndo urongwa nemuono wehurumende nezvinofanira kunge zviri kuitika. Vashandi vehurumende tapinda isusu muSecond Republic yatave. Hatichadi vanhu sehurumende yeZimbabwe vanongosvika vachigara mumaofisi. Imimi wanai zivo, tati kuzvikoro kumakanzuru mari yamofanira kunge muri kubhadhara iZimbabwean dollar. Saka kana musiri kubhadhariswa Zimbabwean dollar, uyai kuministry kwedu, yendai kuZimbabwe Anti-Corruption Commission, yendai kumaporisa, asi wanai rubatsiro. Sehurumende yeZimbabwe tapinda mumatiri, Office of the President and Cabinet yakaisa iyo chero ma-structures kwatiri through the Minister of State. Mane vanhu veofisi yekwaPresident and Cabinet kwese kwamuri vakakumirirai. Svitsai nyaya dziri kukunetsa. Ndo zvakare kune ofisi yedevolution yatiri kuti patiri takuti nzvimbo nenzvimbo maringe nebudiriro yayo. Zvibhorani zvamuri kutaura, zvikoro zvamuri kutaura, mastands amuri kutaura, mune makanzuru. Isusu seMinistry of Finance kunobva mari yenyika. Kune mari inopiwa makanzuru enyu maringe nezvebudiriro yenyu. Saka imimi ndimi munotaura zvakare zvakakukosherai kana zvatingati nechirungu ndiwo mapriorities enyu. Saka ruzivo rwatiri kukupai nhasi ndezvekuti muende kumahofisi iwayo, mastands munoona kukanzuru, amuwani kuMinistry of Finance. Saka wanai ruzivo rwamunoda kuti muwane, muite kuti mubatsirike. Izvi zvakanyorwa kumashure zveYouth Development zvakashtaura zvine mwana musikana. Zvakakoshera hurumende yeZimbabwe. Mayouth ndo vamwe mapillars akakoshera nyika ino. Nyaya yedevolution yakatikoshera zvakare. Saka itai kuti vashandi vehurumende vari munzvimbo idzodzo vashande vakupei yatingati service nechirungu inokugutsai. Musangochema, mune mukana wekuenda munowana rubatsiro rwamunoda. Ndizvozvo mashoko akanaka ari kutaurwa, mashoko esimba radzo. Zvizhinji zviri kutikuvadza kusaita, kusaenda. Handiti mazvionaka zvese izvozvi zvekunzi hapana anofanira kukumanikidzirai kuti bhadharai neUS dollar. Hapana, hazvimanikidzirwe sezvataurwa naMai Moyo. Kana maona vamanikidza kuti ndizvozvo munonobvunzaka kwavataura kuti ndo zviri kutaurwa. Panapa tiri kushandisa mari mbiri, tiri kushandisa Zimbabwe dollar, tiri kushandisa US dollar. Saka havangagoni kukumanikidzirai zvamusina. Mari dzese dziri mbiri dziri kushanda. Mumwe mubvunzo usina kupindura vamusengesi. Ndatenda hangu Dr. Chisamba. Ndotanga nemubvunzo wemastands, handisi kuMinistry of Local Government. Handimo mukupiwa kwemastands.
tete moyo wabata nezvazvo kuti munoenda kurural district council kana kukanziro yenyu yepedyo. Ndouya pane mubvunzo wakanaka chaizvo wema-road signs. Mubvunzo unotibata chaizvo nekuti kana mutyairi achifamba pamugwagwa anofanira kuziviswa kuti apa pakamira zvakati, pakamira zvakati, pakamira zvakati. Zvakare Ministry of Transport, Department of Roads, painogadzira migwagwa pese tinoisa ma-notices aya, ma-signs aya, ema-kilomita pari kupfuura vana, pari kudii. Asi Ministry of Transport ine dambudziko rekuti zvinhu zvataisa izvi kuti zvipe chiziviso kune vanofamba netsoka nemotikari nemabhasikoro. Panewo vamwe vanototora vachiti imaterial yekuti vanogadzira zvibatwa vanogadzira mugoro vachingodaro zvinhu zvinotitambudza. Saizvezvi tiri kutarisa kuti ma-materials api asingagoni kuti atorwe anoshanda kugadzira zvinhu zvinozotengeseka nevamwe vasingadi kunotsvaga zvekutenga kwazvinotengwa. Ende sekubvunza kwawaita mupurisa imbo vauchirira izvenyu hamuda kuvauchirira. Enderai henyu mberi baba. Panyaya yekuti pasina road sign wozonzi wapfuura 40 pampa ine 40 apo wapara mhosva ikubatana kwiyoko. Inyaya yekuti kana mabva ipapo tiketi iroro endai naro kuna officer in charge, because mune kodzero yenyu yekuti muziviswe kuti pandasvika apo zone iyo ya 60 km zone or 40. Asi kana pasina hapana chamunogona kutevedzera. Saka munotaura nemapurisa na officer in charge kana kuenda kukoti chaiko. Asi ndoziva hangu kuti officer in charge anonzwisisa. Ndizvozvo chaizvo vauchirei maoko. Panapa chamunongoda kushandisa kodzero dzenyu. Zvino kazhinji tinorambidzana kuita zvinhu zvakadaro nekuti pamwe muna vanonzi mukadenana nemapurisa vanozivana hauiwine. Unoiwina nekuti mapurisa vanofanira kunge vaine chinhu chavanokurakidza kuti apa. Asi kana pasina chakuchenjedzaka munonosvikisana kwamvura yacheka makumba handiti. Saka imimi sunungukai kuita. Pambotaurwa nyaya yemastendi, vanhu vazhinji vari kutengeserwa stendi imwe chete. Mukaona isusu ichenjedzo yatinongokupai kazhinji kuti kana mugere mumisha, mugere kune makanzuru kune chi, mukaona muchipedza zvese zvamuri kuda musina hofisi yamapinda ine chidhindo, musina risiti yamapinda ine chidhindo, munhu uye wamatengera stendi akafuma akafa, vanhu vanogova mbatya nezvese. Ko kana yagovewa nehama yake, imi muchati makatenga papi vachikuitirai nhano kudai vachiri vapenyu. Ngatisangane muchikamu chinotevera. Maita yenyu madikani, vateereri nevatariri, tasvika muchikamu chekupedzesera. Tiri kuno kwaMurape kwaSeke kwatiri kutarisa nyaya yeNational Development Strategy 1. Chirongwa muri kuchiunzira neMinistry of Finance inotarira upfumi nekuvandudzika kweupenyu hwevanhu vakadakadzika nditi. Saka mibvunzo iri kuuya iri kupindurwa. Sunungukai kubvunza imwe mibvunzo, asi nguva ino ndiri kupa vadare vedu maminiti maviri kuti vapete. Toti kudiko kunyika vatarona. Mazvita tichipeta chirongwa. Isu seReserve Bank tinokurudzira zvikuru kuti vanhu ngatirambei tichiita ukama nemabhengi. Zvekuchengetera mari pasi pepilo hazvina kunaka, munorasikirwa nemari dzakawanda. US dollar tinorida hongu, but akawanda nyaya dziri kubuda chinzi pazotsvaimba apa pawanikwa pane ma1000 akati arasika. Mashoko akanaka echenjedzo. Kudzidza hakupere. Zuva nezuva tinodzidza zvakawanda. Tinenge tichingotambudzika kuti toda zvakati, dzimwe nguva zvitibatsire. Mai moyo topeta sei? Mazvita henyu Mai Chisamba. Inini mashoko angu ekupedzisira ndeyekuti hurumende ndiye vanhu uye vanhu ndiye hurumende. Isusu sevashandi vehurumende takanangana nekuenda kuVision 2030. Tiri kuti imimi wanikai muchibatikana nekuda kusimuka pamwe chete nenyika. Musawanikwe muchirwadziwa
nekusabatwa basa zvakanaka nevamwe vashandi vehurumende, asi mabhazi ese andataura aya kuti tisvike kuvision 2030 ndokunge tichishandidzana. Ngatiendei tinokumbira rubatsiro rwatinoda nekuti takatumwa kuti tizokubatsirai. Tikasabatsirana vision 20 haibatike. Saka imimi neni tine basa, hatisi kuda kusiya munhu kumashure, hatisi kuda kusiya nzvimbo kumashure. Isu sebazi rehurumende reMinistry of Finance ticharamba tichiedza kudzikamisa upfumi hwedu. Muchatenderana nemi kuti pari zvino zvinhu zvatidzikei kuti tishandise mari yedu tivake nyika yedu iende mberi. Isusu nemi tine basa, saka ngatibatirai pamwe chete tiende mberi senyika. Masvita enyu maisa. Mashoko akanaka echenjedzo. Hanzi hapana anofanira kusara mumashure. Zvino chinotinetsa isusu muri kutarisa Mai Runaid. Mai Runaid warutasa baba waKenias. Baba waKenias dunhu rese mugwaya pasi. Mukaita munhu mumwe chete ndiyo amnembitotarisa kuti nhai miko zvaka makazombotibvunzirawo. Izvi zvino vamwe havana kuya nditi. Vamwe vari kubvunza vari kuudzwa. Zvino kana usipo hanzi mwana ugu kunodya aripo. Saka kana maane ruzivo mushanda senharaunda kuti nyika yenyu tinoda kuzodzoka kunoku kuti ndo zvakazoitika kwaMurape izvi. Handitika nokuti zvinogona kuitika. Pamusengezi. Ndatenda hangu Dr. Chisamba. Ini ndoda kuyambirai nekukupai chenjedzo kuti migwagwa ndeyenyu. Kazhinji isu weMinistry of Transport tinenge tiri kure kumahofisi. Mukaonawo vanhu vanenge vachiparadza migwagwa kana kuti motikari yaponja vhiri rimu rofamba richicheka mugwagwa, munhu iyeye toda kumuziva kuti tibatsirane tigadzire mugwagwa wenyu. Zvakare vanhu vanofamba vachitora manotices masigns aya vachidzikisa pasi fenzi akunoisa kugarden kwake, toda kuvaziva mumhangara mhosva dzinomhangarika kumapurisa. Kana mauya kuVID hatina maagents, inonzi mbira yakashaya muswe nekutumira. Isusu kuVID unofanira kuuya iwe pachako kuti tione kuti wakakodzera here kudrive. Ukatumira ngana achizotaura mari dzatisina kutaura, musazochema nesu kuti kuVID kunobhadharwa. Uyai kumahofisi edu, mareception takaisa manotice, munozvibvunzira kuvakomana nevasikana vanenge varipo pamadeski ipapo. Ndatenda hangu. Mashoko akanaka echenjedzo. Nai mufunge tine dambudziko. Baba vabva vandifungisa zvazhinji zvatinoita. Munoti kana vana mai kana vana baba vakasvika pachipatara panenge pakanzi reception paye munhu aende haabvunze, anobvunzawo vamwe varwere kuti nhai chiremba uya, nhai chiremba uya. Ava kana vakakuudza kuti hauye nhasi, munhu anodzokera kumba kunzi zvanzi chiremba hauye nhasi. Asi maisirwa reception yekubvunza kuti nhai chiremba vari kupi. Saka isusu ngatidzidzei kuita zvinhu negwara. Kana munhu auya akati tinokuorganizirai, tinokugadzirirai, imi taurai kuti ndichagadzirirwa mukati umu. Ndo mamunopinda imomo muchitaura. Avadikane munoziva kana chiita zvinoendeka zvikuru sei tiri Mai Chisamba Show. Chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu. Ndine urombo chiringazuva chiya chabva chakwata chikabva chatsuka chikakwata. Asi regai nditore mukana uno wekukutendai mese neuvepo hwenyu. Nguva haifushwe, tinokutendai nezuva ranhasi. Regai nditore mukana uno zvakare wokutenda nyanzvi dzedu dzatyaira chirongwa zvine unyanzvi. Baba Musengezi, Mai Moyo, vataruona. Tigotenda zvakare ministry yedu iyo inotarisa zveupfumi nekuvandudzika kweupenyu hwakanaka. Ministry of Finance tinoitenda zvikuru yatipa chirongwa nokuti ndo yanga ichitikotsera. Zvakadii zvakare kusangana svondo rinouya panguva imwe cheteyo. Ndinwenyu Dr. Chisamba.